tikwanisira chegiro tinashe Mugabe zvenyu mimi zvidiki zvamukita izvi. Tikudari tinashe Mugabe ndewandiri kuda kwete mimi. Ndikuda tinashe Mugabe kuti auye ndopachetengera kufamba nyeti chinda kumberi kwete Drumas Media. Muna zvamuri kuita. Ndikuda tinashe Mugabe ndewandiri kuda. Kana chida mari yacho ndinayo. Ene ndo yandohura mufunge. Mozo play kana wakuzindiona upapa. Ndohura mari kwete murume. Anotibatsira nemurume. Achindipei. Iyo tsvina iyoyo inoda kugeswa. Sekuvimbisa kwatakaita muri yeZimbabwe kuti amai vari kunzi vari kuda nemukwasha tichakuunzirai kana tichinge tavawana. Naizvozvo zuva ranhasi yakwana nguva yekuti tinosvika pamusha pacho tinoona mukwasha, tinoona mwanasikana nekuona ivo amai tinzwe kuti vanoti kudini nendau iyoyi iri kutaurika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Seguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mukoma atanzwa kuti muri kuda ana ambuya. Ichokwadi here. Atitaurira wacho. Asi imimi kumazire enyu mudanani. Aiwa musandipindure. Sarienda kuri imimi tatichingomira izvo zvizvo zvamukutaura izvozvo. Atitombowirana zvamutose ipapo kuti takawirirana kuti chii. Makawirirana nani? Nimi. Handina kuwirirana nini. Ana kutaura izvo imi musave pamba pangu ndikati handiyomba kweni. Yes. Ini ndanzi handi. Nani? Ana kuti handi pamba pangu ndiani? Munogona kurwisa sere. Mune anything chekuita handisikuda. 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 Isusu tanzwa kuti imi manzvadzi ndimi makaendeswa pamurume namama. Aiwa isusu hatisi kuti mune mhosva tinoda kunzwa chokwadi. Kuti community yese iri kutaura kuti imimi makatoparikwa. Ndo vatiri kutaura kuti ndavachienda kumaraini. Kwangu inini handisati ndavaudza izvozvo. Indodoti nyaya yachonika. Ina ndingasiya mai vangu vachitambudzwa nemumwe munhu ndiripo. Handisiya mai vangu vachigara musango ndiripo. Vanogara pano ndopamba pemwana wavo ndini firstborn yavo. Oh. Hapana chinombobuda apa vane shamba. Ngauya ataure. Ndikaona muna ningi papi pacho. Ngauya ataure kuti kuda. Hapana chinombobuda apa ndiri kuzona. Nzati. Kuzona. Madi kumira munhu wacho nyaya akatizira wacho madi kumira. Sara. Hande. Uyu ndio ndisina kuti ndikwanise kunge njigara naye because makore ake polisi yekwamurehwa yakati endai kana varamba uyu kana uyu. Uyo kana ataruda kugara nemi munomutora but uyu it's a must. Vanga vafonerwawo nevakuru. All right.
matsananguriro avakaita ndozvavari kufunga kuti ndakaparikwa nemukwasha. Halo, hello. Nekuti chiri kuzopa vanhu kudaro hanzi imimi musati maendawo. Musati vanhu tichikutaura baba makati ava tataura ava zvatiri kutaura izvi zvavasiri wataura izvozvo. Ndadarika pa muchitaura kuva kwachishaudha ndichikwidza kumusoro ndazvinzwa zvese. Ndachanyasira kunzwa zvese zvanga vachitaura nemi ndazvinzwa. Ndatokwidza kumusoro kumuchitaura ndikatodzoka ndakadai so ndakazoti ndondona hangu halo. Munozwa kutaura zvandisina kutaura. Yes. Munokwanisa kuvarekodhera zvandataura. Hello. Muzovaratidza. Hapana network asingatsokuzwa. Vaone kuti kufunga kwavo kusiri koko statement. Aiyo, ini ndadarika apo. Tingachitaura navo baba. Taura muchishedzera, musingataurire pasika. Muchiti ari kurara mumba, pamba pemukwasha pasina door, zvese na zvese. Dining, ari kurara mumba. Mapasvika pamba pacho. Onguti asvika. Hapatorina door. Door ndorinogarwa. Isusu kumba kongo kusina need boss tichida kuona imimi nemukwasha wenyu nemwana wenyu. Mukwasha wacho kanti angachitaura rafu pai. Angache aiwa kuti tinzwe kuti zvakanyasomira sei chaizvo. Isi tiri vatori nawo bhozi zvitoshamisa kuti imimi kana makaro zvikubva zvazofamba sei zvoshandikuda kunzwisisa kuti kana zvabuda munyika zvozoita sei. Inini baba Bright nezvenyu ndakasiyana nemi chisiyanai neupenyu hwangu ndomashoka ndichitaura nezvenyu eko kunzi ndikuda nezvenyu kana ndiri kugara nemi ndopamaedza kutaura nyaya makatanga muti ndikuhura nemurume wandakasiyana naye handiti message maonana pene vaonana pene 3 days handiti ndikaure pane message ndahura nemessage hello zvamanga mataura kuseri ndiana anozviziva wati Zibatara mwana wacho ari kutofona upi watasiya ko all right ndakudze kuti azvibude izvi mwana wangu chaiye mane shamba nezuro akauya kumba achitaura kuti magumbeza makandipa asi kumafuga rufugwa nehanzvadzi yemukomana achikomplena handi ndataura nyaya iyi vakamurova akasvika pakubuda mututu uyu akamboenda kujeri apisa mwana wake uye uyu saka izvozvi ndamuudza kuti rohwa futi ndinzwe neraini kuti warohwaka ndiri kuenda kuripoti because already ka itori gafa arife kutangura yehanzvadzi kuuya kwataita in the first place havasi baba ende patasvika kumba kwavo vatanga vachiramba tikavanyengetedza kuti kurukuretesa ndobva vazobvuma ndobva takurukura navo asi isusu nhau yanga yatisimudza hombe takanga tiri kunoku last weekend kwamambo paine dare ndopatakaudzwa nemadzimai anotengesa murodhi kuti kuno kune imwe nhau hamusati mainzwa chimi pakasvika kumba kumanzi kuti nemwana wangu wacheni ariko iwo ndakatakura neni manzi ndikatosununguka ini ndikamuyamwisa handi mamuona akuti mai vangu vari kugara nemurume wangu imi maudzwa nevanhu vamazosvika pavanhu munoona chatinoitira izvozvo here hanzvadzi its like tatanga kune ava ndo muridzo yenyaya yokuti ndiyo vakatizwa nemudzimai orati vakarambwa vakaramba vakasuduruka hongu ndovachibva pano rongedza zvinhu zvakaubve pano vakadzima firiji yangu toita zvekutengesa vakadzima firiji ndikasvika vadzima firiji vataura kuti nhasi hauparare pano zvochokwadi musi wekutanga ndakatotama ndakatanga kugara mukicheni vakateera usiku vakatanga kurovarova dho vaida kupasa vakatadza kuri pasa makuseni vakamukira vakapaza dho vakatanga kubadhidza moto ndofunga masvika maona tsaka yakatopaswa vakati hasa ndatanga ndatopasa nechikicheni ichochi vakatipinda kuseni vakabadhidza moto vakati muno mamusumba mako enda pasi pamuda pana sekuru wako pano pamuda pa sekuru wangu ona kuya nemba pano ndikuda kutoipaza kicheni yacho pane kuti pane zvidhina zvangu ngada ise problem paza
akasike kutanga vakatombobudisa mubhedha vakakanda panze vakarara uchinaiwa pungwe nemvura vakafonera shisi vangu vakati haisi problem siya zvakadaro vakazosiya vakaomesa vakaoindi kuti kudi tine chinangwa che chakaita andi muri kunzwa ndabvunza kuti chii chakaita kuti mudaro ndaibvunza kuti imimi murume wenyu wamakaramba naye hanzvadzi angaise meseji yekuti maonana nhasi kana kuti paine 1 week obva ati ndarota tichigara tese pamaonana mambenge mataura kuti kudi kuseri kwacho ndiri kubvunza imimi saka mimi nyange maita zvavaita muri kufunga ndo zvichagadzirisa imba yangu aiwa iwo hasi kutoda kuti udzoke saka nyaya yenyu iri pakuti kudi nyaya yenyu kani muri kunzwa ndozvandiri imimi muri kuti nyaya yenyu nekuda kuti zvese zvamuri kufamba muchitaura kana muchishamba zvese zvamataura ndichienda kuzvese nasina ndakatomira namasikini apo muchishedzera zvese zvanga muchitaura ndachitoitira kuti uzvinzwe because tatozviziva kuti nemi hatina kuudzwa kunzi vauya kuno dzamazoenda uku nanga ndatoenda uku tatoudzwa kunzi matouya kuno muri vawatopfuura pane munhu atotaura kuti wapfuura apo ndandiri kwana mairei ndatosiya mwana apa ndatoti maimanipa inonopa mwana mapiritsi ndichitakura mwana wamasiri ndichinosvikapo ndichizodzoka ndakadaiso ndichibva ndazvodarika ndakadaiso ndikuita saka mama ndiona kuti nguvai tatamira namasiri takatanga kutoseka saka imimi murume hamuchamude akati hachandida saka hamuchamudewo ndozviripo ko akati akukudai zvamakunditongesa pfungwa dzenyu dzamakundibvunza dzisiri aiwa nekuti isu hatifariri kuona vanhu vachisiyana aiwa ndo zvinenge zviripo mukufara kana kusafara zvizvo zvinenge zvitoripo mukona shambirapo ishambe vakatotyora uya munzwa uyu muti wemunzwa urako uya muti wemunzwa wemunhunguru urako vaida kutochema neshamunezi vaida mabhezi akabva nawo papa pangu tete achifugwa nehanzvadzi yasahwira veva vanova ndovamukwasha wake community inoziva kuti ndakatombomudzinga ndichiti handimude pamba pangu uyu akamuta uyo nhasi ndo anyenga mwana wake asi mwana uyu maida kumumitisa imimi ari kukurwadzai zvisingaite maimuda mwana uyu maimudazve dei manga musingamuda mairwadziwa nezveupenyu hwake nekuti pamuri pese mune muchibheja nezveupenyu hwake mune muchida kurwei muupenyu hwemwana wangu mune muchirwei avakandida ndine mwana wangu ivo ndakavadova vaine mwana wavo saka mabhejera avende kubva achitanga kuenda kumurume vakandibhejera vakati bheja achembedzana ndakavabvunza kuti asi muri kumuda here maimuda ndimi here chikonzero chiche chamunenge muchimubhejera hanzi taurai pakatangira nyaya udhara madadarika muchirekodha muchichedzerwa udhara saka imushandai nezvozvozvo ndiri takatopika kudhara ndakatopika zvitoka 8 months ndikadzoka mama para mhosva iyi Wosika mwana akacho karonzi ndikako.
ika pepe ya mlongo wako kuti vana vese mukona kasiyana ne vana vese ndevangu. Animuona? Akandisvibisa reni resa pana mukafika kuzoti kumwana yaiti ndewangu pire chiri munhu. Mona. Kusvika na nhasa pakana pakatwatora vana vachienda navo kuna mai vacho. But imi ndeda kumbotaura nemanzvadzi. Why ndiri kudaro? Tautaurawo nemama villagers handiti ka. Zviri kunzi imimi at some point makambotukana namama kuti muda ndibve musare nemurume. Ndiri kumba. Takutogara nawo. Makugara mese. Asana mbotukana mama kana kutsambidzana nawo asati. Because babaka regedza nditi baba nyangwe musiri kuwirirana handiti ka. Baba wataura kuti uyu mwana wangu akatokura ndichimuchengeta asi handisi kuziva kuti atanga kundivenga why. Kana kuvavenga sindiwo vakatondivenga vakatoti dzingowo pamba pavo. Uyaka apa shama? Alright. Andija. Gware road. Kwauri iwewe nyaya iripo ndeyekuti before marriage yako nemwana wamama unonzi ndisawira wako mama wacho. Ndaiwirirana nawo wangoziri sawira wangu asi ndaiwirirana nawo. Because mavillagers ari kuti matambiro amaita mese ndo ari kuita kuti vafungire kuti mimi naamai awa meno yamunotamba. Pamavillages aya pane rakambotiona kana ani exhibit wamati akutaurira nyema wamati tipo exhibit uise pachena. Anditi? Andimuwanza. Woti nyaya pachena apa yozonzwisisika kuti aona kadana nambo yavangu. Pane kadana nemunhu mukuru akadaro anditi kamwana kadiki mudhara panaitamba navava kadiki kakadai so manzi tichitokura chandaiwira pamba apa mudhara vandazokushandira vanhu vanoti vanhu yene huku yene wawa madhezi waide rimwa wawa saka vaitoti dedza kana kasati wewo mudhara vanhu vaivaichichedza kumba kwangu uyai prosper uyai namaiti chitese mumwe wawa kune mugoche kune fishi mugoche vandazoiva kushandira ndozvataivinga papi ipapo saka kuzwa perezo zozo ndobva ndazidana nemwana wavo vandibhejera chakaita kuti ndakubvekupadidana chakaita kuti danane nemwana vakandibhejera iwo baba kuti iwe ukaroora mukadzi wako uda kutodanana naye kana zvekushonga totoshia kana hazviite mukadzi wangu hafi vakakudai pindewo ubva watorova ruoko rwangu ndinodai vari tori serious baba ndo zvakaziita kuti ndirore mwana wavo narati ndichaita zvokuti imi mukadzi wangu muchaswera naye ndinotokubvunzei ndikutaura tara mwana wenyu ane muriwero watoseka mwanita mafanisi ndo zvakaziita kuti nditise mwana wavo. Manzwiro ataita ndeyekuti imimi maiwirirana namhomuzava asi later on manga maakudanana uyezve hanzi vaona kuti ivo vaane pamuviri iwo mama vaona kuti vaane pamuviri ndopavakabva vati mwana wavo enda unoroorwa kupi ndakaroora rakapera muna mufema chivabvunzai kuti uyu mwana wavo vakati mwana wavo gori ravo nderipi ava vanotaura zvekusvibisa inini maona vakatombondipa chitoki chiye chakadai chekuti sori ako ndakakusvibisa zita rako nchiti mwana uyu uye wanga vavainayo mwana wako vakandipa toki ndaroora uyu ubva watanga kuti wamukwasha chindidzosera toki rangu havana kuudza inini vaitouzaiwo mama mobva wandudza kuti aiwa hazvo hazvina kuipa vanditora toki rengu ndakadzosera. Wandakahura Junior wakati ndio Prosper Mkwasha 1 2 3 huyo
Ndakazara ndemari ndinayo kana uchinanda nokuvhira imwe 400 ndikashoka nditambidza wani ndinayo ndohura mari kwete kuhura murume mudhara zvaunonyatsonzwisa nekuziva ndohura mari kwete murume ndomudii murume ndomudii inoti handokukwanise handitozokukwanisire zvako saka unondudza zvechihure zvapinda papi upi murume wakandibata ndinaye wani zvakarwadziwa nemwana wangu nezuro akauya pano Belinda achitaura kuti magumbezi akatora uku kana muchitikwanisiro chegiro tinashe mugabe zvenyu mimi zvidiki zvamukuita izvi tiri kudari tinashe mugabe ndewandiri kuda kwete mimi ndikuda tinashe mugabe kuti auye ndopatichatangira kufamba nyaya tienda kumberi kwete Drumas Media muna zvamuri kuita ndiri kuda tinashe mugabe ndewandiri kuda kana achida mari yacho ndinayo ene ndoya ndohura mufunge mozoplaya kana wakuzondiona wopapo ndohura mari kwete murume anondibatsira nemurume achindipei iyo tsvina iyoyo inoda kugeswa ndikanosina mari unongochihure unongochihurei uyu ndowadana naye madna uyu wati hasi wake uyu mumwe wacho tu uyu wakati hasi wake ndowati tiri kuda kutengere papo tichienda kumberi aiwa hasi wake ava hasi vake vandiri hure kana anozo akandiwana mbawo akandiwanira mbawako nova akandiwanira akati akandiwanira kuzvigure amhendo nonyinga nomuzvigure anodii akandiwanira kumasoro handisi pfambi ndepa ndoipaka ndeigara pamasiyaraundi pandeigara unova nokutaurira nezvenhorondo yangu inini wanzwa ndaihura mari kwete murume ndaigara ndega nekaka kari kadikidika ndiye arapa ari kutorerwa murume wacho anogara neni achindichengeta achindibikira chikafu achinditambidza iye ndiye akatotaura mashoko tikadedza Inoki akagara apa iwe ukagara apa mave muripo here rini akataura kuti saka muchihuura akatotaura paine Inoki musakavhurwa chikoro makati mwana uyo akarohwa ini chiti chikora maoko wakarohwa here naiwe maimanu ndomurovesa nemurume wake chiti chikora maoko pedza mukakusina undibikira zondipa andiwache andisuke ndinotamba nemuzukuru ndinoita uyu vanhu vese venharaunda vanotoziva kutoti nharaunda taura ava ndove padhuze naye padhuze ava ngavataure vapupure ndove padhuze ava ngavataure ava ndovakazvinzwa sekuti ndovakakutaurira tauraka ndove padhuze ava ndovakakutaurira ndomazvinobuda nharaunda yakataura kuti vakarohwa musi wa 12 ukavhurwa chikoro ka andi ndipe nharaunda ka ndovega vane vaitopfuura vakatoanazvevaipfuura baba yatange menda kuchipatara munopiwa mapiritsi tozotanga kufamba murasika kamedines aka makarapiswa kaupenga aka tozotanga uya ruda shamu antaure nebenzi chikora chamuuye naye apa nyaya yako kudzimba nyaya wadyiwa mari nemahure hauna kana dhola kushaya kutenga mushonga mwana ora ushu mwana uyo dzakasimba mwana kuya akazvimba kutotenga kutomurapisa kwandikutaito unambobvira murapisa nebred ubvira pawakauya wakauya nei paraseti inonyaidzamiri ukamba nei avari kuna mai vangu handi muri kuona maronda wachiwakaoresa mwana kudai muri kuona maronda anga autooma akakanda kakachengera bhurugwa aka kakabereka mwana aka ndakakatengera bvira bhurugwa bvira kakadai hama dzake uyu izvozvo haasi kuda kuenda kumusha ari kuramba kuenda kumusha kwavo akatosenderwa miremo nemaodhiyo aya aiwa da kumoniyefoni yako yakafana neyangu uchinzi uende kumusha nani ayatendera iwewe sei munhu wachachazosendera ini ndine fanaenda vakatotaura newe uye foni yangu irapa inopisire pinda uyatoni vakatotaura newe unzwa mawadhi handikufodirwa ndeako iwe kupenga kwakushunga usasikama vatobvunza tichiko chiri kumbonyatsaitika zvekusakwana zvikusambadzwa kusouth africa kune murume wangu anopenga here ndikati ibenzi imborisiyayi rimborwara wakambokutaudza rimwe zuva kushunga hansi kuda zvekutaura iwowe enda zvakanaka usadzoke chete pano andidzoke ndodei ndipe hembe dzevana dzese dzakakwana vana vausiri kugara navo ndokupa hembe dzei vana varugara kupi uyu warugara naye ndeuyu naBelinda kana iye Black Junior ndikumuda kumbo nezuro ndakauya zitora mwana nezuro ndakauya zitora mwana handimanzwa neraini rese kuti vana achibva akasiya vana uyu ndaigara naye uyu wegara naye kupi vana vekuzofurufusha vana uko wotiti Junior mangwana ndikaenda kuHarare mwana wokuchemera hembe dzevana ukadziwana kupiwe kana uri ndiwegara nevana ndini ndakarongedza hembe dzevana ndisina kutakura ndibright ari one kuchemera sipoko musikana Belinda chaiwo wakamurambidza kuuya kuno kwari unongoti mudii mwana ndikuti wachikonodirebera mwana shamwana
Taura chokwadi kumba kwavo. Papi dzakakupuza mari mayatiza ndaenda. Taura chokwadi kumba kwavo. Muri kunzwa? Kumba kwavo hanzvadzi yake akatiza uko. Hanzvadzi yangu ipo. Akaenda kuSouth Africa anditi. Arepa mwana wa kana utakadana nere ni mwana wa sisi vake. Ayo ukatikana kuti taura kanyaenda umbona kutikana kuti. Kandi umbo wacho. Wakutikana kuti taura zvine umbo woshe. Saka inini panapa pane pamakambonzwa pakarepwa munhu. Kunze kwemba kwe. Ndakutata wewe kunokuda kumudi. Izvo zvabhuku akudona. Ndikai chikafu mudye. Ukadora wazorena ripore ndikutosimba chenda kumberi nelife. Ndakambosimba. Wazvinzwa? Ende kushanda adimire. Ndati ndine mapepa ako andiri kudai kwatina shemugabe. Ndo vanhu vandiri kuyatsoda kwete zvawaita izvi. Kuda zvatina shemugabe changa kutira tichienda kumberi. Wanzwa? Ndakakuti enda kwamambo. Tiende kwamambo wakaramba. Mambo uende kwamambo unomhangara kwamambo. Titamira dzacho. Wakamboenda kwamambo kuti ndosingabvenda nini kwamambo. Honguka muri yeZimbabwe ndonawo yatanga tinayo muzuva ranhasi. Hanzi Drumas Media maita vatete. Tinoda tinashe Mugabe. Nekuti Drumas Media muite madini. Kana nyaya kana wani mune makuwa chiri mufambisa makuwa sa muna chamubatsira. Kuna vanotaura umbo apa mukunofambisa makuwa chiri toda tinashe Mugabe obva turobva umbo utameyo chokwadi ipambi. Zvavari pambi tavabata mwakupemera murume vana vasiri vake zvechokwadi. Ndine fona baba vana. Vasikana 1 vakomana 3. Toda tinashe Mugabe. Nawi munoiona sei? Ndototemwa nemusoro nhasi. Murutemwa nemusoro. Apa tafuka sema neighbors muna advise yamunokwanisa kuwapa kana kuri kudzokerana. Vakabvironetsana kare ndichitombodzoreredzao nantori vasahwira wamaya. Vaigara vachinetsana vakanetsana murume otora zvinhu zvese okanda panze vodzokera futi tokumbira regerero apa tesinotadza mukadzi odzoka futi ogara chi Ndidye. pamba saka nandichazivawo Ndikubisene. ngataure nezvekunyika. Mukoma ndozoti munakirwa ine nzimbe. Uya agare kuno. Hayi ndiri mushanyi zvamwe. Hayi ndiri mushanyi. Ndatowewo mema. Ora tinzwa kwamuri mama. Zotoda vagari vekuno. Zvinotoda variziva. Hanzi varidzi vadzo ndo vanonyatsoziva matangiro nemagumiro azvinoita. Isusu togonoita makuhwa kana kutaura nepasiripo. Tarisai kuno. Tarisai kuno. Aiwa toda kunzwa zvamunoziva. Wakaunanikidza mubhedha uchinaka udzosera futi wega mumba. Vana vagara Saka sekuona kwenyu imi mari right nearondo. Ndakarongwa. Guma iri rakafanira babe. Andina kuramba vane nemi vane shamba na kuramba. kutanga kwazvo pakutanga kwenyaya. Wekutanga uyu akazozvarwa mai manje. Wekutanga ainzindwa uyu akamira apa anwa mukwasha. Akanga ari chii? Anga ari sawira. Asi ndezvekudhara vasati uyu achiri kuenda kuchikoro. Kamusikana kanga tori kadiki kakaya. Vavazozvara futi vese vachihurana kudai vachihura achinzi vari kuhura nechi nemukwasha achigara chaite naye Roy achigara nepambi yake achihura nemukwasha. Vazvara futi upi? Vakaramba kudhara. Uyu anongona. Vakaramba. Patime iyoyo akabva zvara futi upi? Vanhu uyu ari kuhura futi nemukwasha. Vari kuhurana nemukwasha. Vazvara mwana kwanika mwana. Akambonzi ndekaiyeyu. Ndakazonzwa futi kakunzi ndekatakura. Hanzi uyu nauyu vakazoshaika here kwatakura kuzodiwe. Saka mwana uyu ndio anga asirwa kuzodi. Nyaya dzacho dzakawanda. Mukanya. Saka anoziva nyaya dzese baba vari apa. Anoziva kuti iwo nemukadzi wavari kunetsana. Chakaita kuti vazobudisa futi zvinhu takanzwa chinzi hanzi vaida kupisira zvinhu kusheni. Uko kwakunzwawo nyaya dzichitaurwa. Baba vakabudisa zvinhu zvakapisa. Vabudisa vaisa mhanzi kuchihuri chakavhurwa here kuma4. Chitenda kubatidza moto. Ndaitobatidzira vana moto wekuchikoro kuma5. Vana vake vasati vavhura chikoro holiday yavo vakavhura chikoro zvino. Hanzi vanoita zvekuvhura vakaita zvekugujura dhoo. Vakati mukarambe chigara here mumba nevana. Ndabatidza moto Mumba ndaida kuenda kupiwe. Vana vechikoro pakatanga nyaya. Vakavhurira pachinzi dhakarohwa musi wakavhurwa. Aiwa kuti zvazvimbori izvaizvi zvinezvi vane. Dhora kapazwa rina. Mitaure zvamuri kutaura tizvi. Hanzi ndowakamadzima ndowatakura. Mukanya. Jena. Ndimukanya. Kwazwai jena. Zurura minoti vaenda kupi. Kuda tinashe Mugabe ndewatiri kuda. Vari kupi?
Zuruvi uyai kuno. Achienda kamurehwa kaya akatakura vana akati vana vandina chokwadi kuti ndevangu ndiri kungotakura hangu kuendesa vana kuna mai vangu. Julia na Blessmo havasi vana vangu asi Bright na Belinda ndonyatsonzwisa kuti vana vangu. Saka ava two vanhu saka zvikandinetsa ndikuti koi wewe kana dzakanyatsokwana unotakura vana vasiri vako muendesa kwa mai vako ndobva ndasiya ndobva aendesa. Vandazofonera mai vacho kwamurehwa vakachema cheredza musodzi kudai vakati muri kundishungurudza nevana hakuna kana chikafu chakawiwa nacho kana mechisi kana sau chinovava ndokumbirawo muye mutore vana. Ndakati zvakanaka mama ndakawana mari ndokuudzai ndakafana sanhasi kumanheru vachichema kuyeredza misodzi mangwana acho kuseni ndobva ndavafonera ndakati mama ndakadzokera kuna 4th ndokandakadzokera ndakakwira ndakati mama ndikuda kuti mimi mukwire nevana muye navo kana mauya navo ndakakumirirai mutown todzokera tese kwazvimba toda tinoonesana nyaya tiri pamwe chete tiri panzvimbo nemwana wenyu hatisi kuirana. Vakati akaya akataura makuhwa akawanda foni yangu haina chinenge chekurekodha ndikade ndakavarekodha vachichema pafoni taura navo voti nhasi handina mari rega ndichisikora ndichitsvaga mari mangwana ndokwira ndochuya. Ndakati zvakanaka mama ini ndakuhodha zvinhu zvangu ndakudzokera kwazvimba ndokumirirai yave iri Friday ndozoti mangwana ipo ndenge chienda kumasowe but makakasika kuya ndokuenda kumasowe ndine minamato yangu saka ndati rega ndichidzoka kwose ndikauya kandifana urare. Imimi kumasowe hamuna mboudzwa here kuti musha wakuparara? Aiwa zvokuti ndakaudzwa zvokuti musha wakuparara ina handisi kunamatira zvokuudzwa zvemusha kuti wakuparara. Aiwa but vanhu vemuya vanongotaurawo zvavanenge vachiona. Aiwa izvozvo zvamava kundibvunza manje zvinobowanika vezvi ndati ndaida kudzokera kumasowe hadaina sina dare reveremba ini ndaiendawo nezveupenyu kozi vana vakabvira kunetsana kubva kamwana kari kadiki gato nhumbu uyu vachinetsana handiti vawazosvika mukuzvarwa imba yacho yangodai saka vangoziva kuti imba ngogara simba hapana kwangwango kungoshingirira vachingoti vakagarawo pamwe zvinoita. Mati makaita sei? Ndakazouya pano Friday kuseni ndichida kuvaonesa kuti mai venyu vari kuchema kuyeredza misodzi kwete kuchema kwekutaura vari kuyeredza misodzi nenyaya yamuri kuita yekuti hamusi kuchengeta vana makangonovasiyira vana vakati vakufonera mai vavo uye mwana handadzi yavo kuti ndiri kushungurudzwa muri kundipikisa jeri ndichamukira vana havangozi. Ndakauya apa ndakatora foni yavo mama ikaramba vayazoita time vakatanga kuchema vakati Roy wakuda kundisungisa vafamba vanoita nezvevana vakanditi sei mwana asiri kuenda kuchikoro ndapiwa 1 week Roy uda kundisungisa here mwana asiri kuenda kuchikoro inda uchita makuhwa ndakati Roy akati akasiya bhadhara school fees akati ndasiya ndatenga grocery risingatomboiti zvakanzi haana kana chakauya nacho murume wako haana kana dollar rakandisira Roy akadzoka ine $45 muhomwe haana kundisira kana dollar rekuchigayo zvaro handina kana chandinacho kana pekubata vakandiri kana une mari ndisenderawo mari yemuriwo ndakati mama ndingadoida kusenderai asi handiti mangwana muri kuuya here ndopa ndokupai mari yacho kwirai muye mangwana mama ndopatinopedza chi nyaya ndopa ndakauya apa ndakatanga kuwanisa urera ranga rirapa vakati aina ndiure nebebe Bright vanga vatenga timasoseji ndotanga vatenga tutu mabegi urera ranga ritozopiwa muriwo ndakati zvamuri kuita zvakanaka muchichengeta mahure bati mai vako vari kuchema havasi vangu ndiwo vakatakura vana ukaendesa kuna mai vako ezvinozvi vari kuchema ende vana vaigara uku ndichienda ndakarongedza vana vangu vese nehembe dzavo dzese ndikaenda undipupurire uya uone mubhedha wangu zvawaitwa sahwira ndikachema kudai ndikanochemera akauya akati nhai baba Bright manyanya kupindwa nei vesa vachitodya chikafu pana vadikere tikataurirana tikati zvapera ndikadzingwa futi ndikarara panze ndakanomuudza takakumirai mama ndakaenda ndakanomuudza maitaona uri kuzaira ndarara panze akati waregere kuya kuzorara kumba wakabuda panze wakaenda kumba uku wakadzoka wakabuda panze wakaenda kuseri kutoilet uku wakatenderera wakati nhambudzi dzakadzokera zvozvati zvechokwadi warara panze ndobva ndazobuda kuseri ndobva ndapedza kumba kwandikaenda kunoswera ndobva ndazodzoka ndobva ndadzoka nepambapa uyu ndiye akadzoka neni futi pano akati nhai baba Bright mugariro werudzi mwana wevanhu akarumwa nembwa kana akarumwa nenyoka usiku kakamuka akafa unoita sei vakati aiwa amaita wana aiwa zvawanika zvinopera iyo zvinowanika zvatopera ngavadzoke pamba mai Bright anaitofunza kuti pamwe akarara kumba kwemwana wake ipo pangodzoka nditi ndakarara kumba kwemwana wake ndakafunza kuti arara kumba kwako ndokudzoka kwandakaita vandirarisa panze baba ndeishingirira imba kuzvara vana fo haisi nyore chihure chacho chavasingabata ndodai vambovunza kuti vane murume here vakandibata ndakahagana naye oro ndakarara naye vototi aiwa amai havaifambi ndakavabata vaine murume uyu nekuti chihure chinobatwa kana ukaita secret inenge ipi chinotozongobuda chete meseji ndini ndakavaratidza ndakarara baba vasenda meseji ndarota tichigara sababa naamai ndobva ndatoseka vanoti akasenda ndiani
baba vake uyu mazuva akatizira uyu ndakaenda kuHarare varatowirirana pano bvatoti ena notaura ndichi nababa vamwana kuti mukwasha anofamba sei pakubvisa mari vasisibva vati ngaakwira uye ararire kunoko zvakanzi hazviite unozomukira makuseni ndobva ndakwira bhazi apo vandasangana nasekuru vangu mutaona ndoziva mai vangu ndoya ndakaenda naye Cape Worth ndobva ndadzoka nasekuru vangu ndobva ndanorara kuchitungwiza ava kuseni 6 o'clock kwanga kundifonera turi kupi yatisangane mutauni ndobva ndatogeza ndobva ndatopinda muroti ndobva ndatosangana navo mutauni vataenda kunoshandira vanhu vavo ndobva takwira tese ndobva tadzoka kumba baba takatombogara mazuva vasenda meseji vandarotochigara sababa name enda meseji dai ndakada kuidhirira ndega ndiri hure dai ndakatoidhirira vandatovaratidza ndikati ona meseji yasendwa nababa vanopenga here vati ko hanzi kudini ndikati hanzi ndarotochigara sababa nama zvikanzi wati kudini ndikati vanopenga ndovakati vavatobatika ndikati zvamuri matobatikana dai ndachiura navo ndaitaura here zvokuti vasenda meseji dai taichidanana zvikanzi kwazosenda meseji iyoyo pakuita sei ndobva yatanga nyaya ikanzi unotohura navo munotodanana sei vazosenda meseji iyoyo meseji yekuti varotochigara sababa naamai nekuti ndiri kudanana navo zviri kupindira papi dendadana navo ndaikuudza here naibaba brai ba zvakatangira unohura nababa vemwana wako kana ndakangokwira bhazi ndakangoenda kuHarare kune hama dzangu ndiri kutoenda kunohura ende baba wacho havatogari muHarare baba vemwana wacho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe togaitidzwe ndofuka manzwa mwanakomana kana kuti mukwasha achitaura kuti imanzoda kuona ipamba pangu imimi sudurukai asi hatisiri zvedu taichidzingwa anga achidzingwa mamuona isusu chatechida kubatana kwedzimhuri asi kana zviri zvechokwadi kuti mukwasha anenge achidanana nambuya aiwa chimina ichocho chinofanirwa kutoonekwa namambo kuti zvakanyatsokumira sei. Endo Neshamba signing off getsikadi kune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, but don't forget to subscribe to Trubus Media. Trubus Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.